kuti zvinhu zviite zvakanaka pamwe zvinoda kunamata kunyengetera chaio iwe kutoita 1v1 namusiki ndozvinongodiwa chaio tese tinofanira kunamata nekuti muri kuona baba ii kuri kunzi manamata chaizvo munogona kutotyaira mota iri nani pane chimota chamanacho muchidraivha ichiibachimota io mukanyatsoiitira baba mukatawana mwari aigaranti vari vano kublesa inowana mota inonzi mota inomuka isina kuzirwa kumberi ndauya uzoti uzondimoka ingobatsirana pakuzuaayo ndekudaiwo unga uine too much knowledge waibhura yako chechi wonyatsokulecture zvakakwana isusu tava kunorogerwa haisiriyo nyaya isi yechechi saka nyaaparidzirwamunhu anosangana najesu bat kudai ndandichida ndaida kuenda kuchechi ikoko kwete ndauya kuzotikuzondigera wakutondimoka baba murikuona even mudzimai chaivo madzimai amunofambidzana nawaya hazvina jesu mukati zvino hamungambowani mota svinu chaivo muchifambidzana nevanhu munofambidzana navo kumabhawa kafuti mukati wavo handisi kumutuka saka uri kuti zvino baba ndiri kutaura tiri kubatsirana pachirume muri mumwe wangu baba ini gamuchirai jesu atichigerai gamuchirai jesu baba chigerai ba kana mauya kana ndauya uzondiuzondishatirisa panapa wauya kuzondishatirisa henu.